yako. Ndatifite huku izoenda skuru yato makiwe. Unomubude kwenda skuru ngwa iko. Andishupini mwana mpambo boss we. Munodzoka kumba kwa baba yanyu izo zvizi chop chop. Mari? Muzukuru wangu Mari ndakaisa umunishake hiyo. Mfuzio. Hey, Mari. Mirako. Manya izo zvizi kumashopu auchatoenda usikuruba. Wonotenge kokora iri kutonhora mochari standard. Wazwa? Apa bata. What does $20 yenyu yandakatorewo nini? Ufu nemasamba yaya nechingwa nezviro zvandakatora grosa ndakatora chikanzurai pakasara chenja chonowedzereni. Wotore mabhisho, wotora ne drink randataura kuti kokora mochari standard iri kutonhora manya izvo zvezvi. Pakasara chenja odzoka naye. Usakangana salad ba, tine kabada rimba muri kuita zopera. Nemajarini nejam. Mwari uyu. Dokotenda je. Disha. Maini padano ere bana. Vai. Uri mumbe. Honde. Anichapi ndi mama kuyani. Bura diso. Nesi sichakaoma kona miti yacho yakatemwe minyoro ndo yakaziswe mbamo. Akoma nawe. Zviri kudini? Andisido garba wena. Ndauye kapa pastor kamaisara ke. Pastor yamaisara pastor ibis. Mari society yamaisara ndini mangwa ndo padupu wano society. Heso Mari society. Mari ndakobadisa. Yo maini. Honde. Andisido mbomira beni. Honde. Bate Mari. Ge society yamaisara. Ndo atukanda this time. This Obatapo. Alright my guru. Bye bye. Alright. Aiwe. Chingo maini. Chini, kukanganwa. Mara ndo mamgotizvi. Yesu said. Wekani. Ndakana sokureketera ndikati maisara anoshupa. Ndetera warasvika gara wabate mari yawo. Ukandirobata wani. BP yangu kani maikuru. BP yei. Yesu. Mai wekani maikuru kazi. Hari manije. Mai we. Mai. Yesu. Ndodini kwa nini? Kudini ngeiko. Ndo inonge BP. Ndaona ombeni. Ndaona drink ombeni biscuits. Mwanangu ndafa Maria society. Maini. Pipi yangu kai. Saroti gadzire mari yemunhu. Ndiri kudzoka panapa manje mainditore mari iyoyo. Maisara ndizvonetsana nawo wazvizwa. Unoaziya. BP yangu kai. Gadzire BP yako nemari yemunhu. Ndiri kudzoka pana manje. Maindipireko mari dzeRound. Wakabvuma wanu kuti ndirobata. Mwana. Uda kuvenda nini?